chaos iri kuitika munyika yeMozambique awa yakunyatsa kuonekwa kuti awa yakuda kuadhresewa, zvakuonekwa kuti zvavakuitikako aiwa kunyange zvazvo zvakakonzereswa aiwa ne the ruling party yenyika yeZimbabwe, vanhu nemalives avo ava at risk. Saka mashoko atinoona kuti aiwa these guys they are really fighting for their own identity. Don't forget subscribe or like out on the bell icon. Timida pahinde ikozo anoposta those touching pictures amuri kuona munanyora chete. Mozambique updated day 1 of 4x4 protest. Avenida de Mozambique drivers abandoned their vehicles on the roads. Scenes in Nampula, especially in the Mujuli and Isla de Mozambique, with the streets and toll booths closed. Manika Machipanda railway line linking Zimbabwe destroyed. Doma pictures amurukona mchona awa railway lines yamurukona iyo wakumana vakaiva panogura the railway line inopopisa inolinga aiwa Zambia inolinga Mozambique and Zimbabwe. So zvamurikuona papicture apo muchiona kuti aiwa nyangwe railway line connections acho destroy apasina any link. Munoona mamota vehicles amurikuona akabloka aiwa mastreets, muchiona people they are being abandoned of driving vachienda kumabasa kana kupi. Munoona kuti aiwa this opposition is very strong and powerful. Zvamurikuona kuti panguva ino aiwa Mozambique kana muchiona mabusiness operations kana achinge ava halted achinge amisiwa, aiwa nyika yavo hapasina kana any future, hapasina kana zvingatarisirwa kune nyika kana muchiona yapinda mucrisis yakadai. So iri ngori the result yethe regime iri kuonekwa kuti it is dominating Southern Africa. Tudze mafunguro enyu muri kuda kunzira muchitiko ichi. Tinakomesa section medu, so subscribe or like channel, turn on the bell icon.